Chipiri 12 April 2023. Wainge uri musi wa 7 gumi guru 2005 musi uyu zvaida uzvonere wega pamino sepinjisi yati musi uyu zvaida uzvonere wega pamino sepinjisi musi uyu mama vangu na dedi vangu vainge vari musango vachiita zvinhu zvevakuru. Vakapedza vakapesana zvavo. Zvino papera mwedzi mumwe chete, mama wangu vakazobatira pamuviri pangu. We do keep quiet. Zvino mimba. Zvino mimba yavo yakazoti yasvitsa mwedzi yayo yakazotanga kurwadza. Iri nguvu yangu apa ini ndaikika kika zvangu ndiri mugumbu. Baba vangu vanga vasina mota apa vaive kumusha.
vakanokumbira ngoro kwana sekuru Jonzo. Ndokubva vabopa mombe mbiri, manjori mana powder. Hadzai manya mombe idzodzo medhemu. Medhemu muno maakuru ndikanganisa oredi na powder. Ndokukwira mungoro vakananga kuhospitari. Vakazonyanya kurwadziwa ndokuzoponeswa nagumbo vangu vasati vasvika kuhospitari. Inini ndakatoponewa zvangu ndokutarisa vanhu vaivepo ndokuona zvandavaziva vese. Chema. Ndokunzi nabamu ni doko. Mbama! Mende ndakanzi mbama! Amira ndokuerenga mende. Akapuwa mambama mende. Ndokunzi. Nyarara usada kuyema. Ndaka pekezwa ka shirt. Mende. Ndakupeza. Ndaka pekezwa ka shirt trousers ndokupeka ndega zvangu. Ndikanzi ndakule. Regai uyu mucheche atungamire mombe. Ndokupiwa chitsvopo chirefu chakandidarika inini. Mombe dziya dzakazotanga kumanyiswa inini ndaimanya ndichidzishiya chaizvo. Takasvika padheni papikwa sadza nenyama yemombe isina kunyatsokuibva but still ndaingoruma chete. Mangwana wacho ndokubva taenda kumunda makuseni ndokunosvika. Apa ndai ndakapfeka zvangu napukeni andaimanya kuti ndaendereke mombe. Ndobva ndazodzoka zvikanzi uyu dhiremusi yadi ende kumombe ega. Saa ndazoenda ndokanofudza mombe ndega andakafamba makiromita nemombe dzangu kuti dzinofuura kure. Ndiro zuva randisingakanganwi rangu mhete. Tati zuva rausingakanganwi. Wakamuona here zuva rakaita zvakuru na baba wako na mai vako pavakaita zvakuru musa. Wainge woziva kuti iwe terera ndichakurova. Bvisa zvimaevonzi. Ndiri kubvunza. Wainge uripo here nguva iyoyo? Iwe apo wakazvarwa wakapfeka hembe wega sei. You are a failure. You can never make it. Yeah, it's good.
I'm not going to tell you.
Let's go. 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 Let